Manya manya dar tu nu erai mai. Vane tigaie cu jama zemrumet cauia. Vano pinda la gogara. Ie ca naru penda zara zaga ușica beza cu zipenda. Ușica de pava cu o negoța cu end. Ane tasa furba foi cu meso. Yo, mugeni ne zara. Zare vano ane tu avas varipam. Regani cu zerozmanam. Chipa furire umo kotswa. Chikafu achinyimwe munhu. Chera abva kumusha, chera abva kubruwa yekuchorocho nangoti kune bruwa vari pano. Chera abva kupi, chikafu munhu achingosvika, hauzive kuti abva kumusha nguvai. Mamwe mabhazi anomukirwa 4 AM, ozosvika muno maHarare zuva rodoka. Usatore dhiringi. Tarisai kunotuka dziko mazuva ano. Amena kuti akakupai chirungu chekuti munhu abva kumusha anogadzikirwa mazoe ndiani. Munhu angobuda mubhazi anoda kasadza rosa akatore 20 minutes kumuona kemukadzi akangwara mukadzi.